tichiri kuita data presentation, asi tisati taenderera mberi ngatimbotangai tarevhaisa kana kuita recap yezvatakadzidza previously. Saka takadzidza kuti mascientists vanotanga vaita process inonzi data collection, then kana vacollecta data ndo pavanozoita data presentation. So data collection manje takaona kuti inoitwa through ma-experiments and inoitwa through research, tichishandisa ma-research techniques akafanana nekushandisa ma-questionnaire etc. Saka hatisiri so much interested the data collecting part, asi takapa ma-examples ekuti pana donor arikuda kudonata boots pachikoro, then you are given a task yekuti muzive distribution yema-shoe sizes ema-students pachikoro. You can go in every class pachikoro ipapo then collect data kana kuti raw data, and you collect data kuvhunza every student unopfeka saizani, but kuti muno presenta that data kuna that donor munenge makuda manje madata presenting techniques. Saka padata presentation ndo patiri, ende so far takabata nhau number 1 bar graph, and then number 2 takaita line graph. Nhasi tiri kuenda kunumber 3 tichaita inonzi pie chart. Saka tiri papie chart manje, chii chinonzi pie chart? Tikaenda papage 127 ndo patiri kuredu, toenda pakanzi pie charts. Vari kuti ivo pie charts, also called circle charts, shows one set of data as a percentage of the total. Saka nyorai manotes sepoint, munonyora topic and subtopic yekuti pie charts. Saka nyora kuti pie charts, underline, then first point ndeyekuti pie charts show one set of data as a percentage. Pie charts show one set of data as a percentage. Takatarisa this definition kana kuti this fact, tiri kuona kuti pane nhau yechi percentage yakakosha, uye remember kuti mapie charts anzi anokwanisa kunzi chi circle chart. Saka mugona kunyora subheading yakanzi pie charts moti stroke circle chart. This circle kana kuti circular way of representing data iri concerned more about ma percentage. Ngatidhilei netable iri papage 127 yatanga tichidhila nayo all this while kuti tione kuti tinodemonstrata sei kuti pie chart rogadzirwa sei. Saka we have a month, tine average rainfall, then iri in millimeters. So panapa we have January, February, March, April, May na June, and then ma values average rainfall tine 40, 50, 45, 35, 20 na 10. Saka toda kushandisa information yekugadzira pie chart.
Saka kana tichigadzira pie chart munogona kuinyora mumanotsi. Tichigadzira pie chart tinofanirwa kuwedzera amwe mavalues kuno, so ngatidai so. Saka kana tapedza kuisa manumbers edu tichaisa line so, then totsvaga total handiti. Saka kutsvaga total tichaedha 40 plus 50 plus 45 plus 35 plus 20 plus 10. Saka tikaedha kuside kunoku tichati 0 plus 0 plus 5 plus 5 plus 0 plus 0 i10 carry 1 handiti. Then toti 4 plus 5 i9 plus 4 10 11 12 13 plus 3 14 15 16 plus 2 17 18 plus 1 19, then plus 1 yatakera becomes 20. Kureva kuti tichaedha mavalues ese average rainfall achatipa 200. Then tadaro kuside kunoku tinoda kuisa percentage. Remember kuti point yekutanga tanyora yakati pie charts show one set of data as a percentage handiti. Saka tinoda kutsvaga percentage. Alright, pane mistake panapa haina kupera. Saka tiri kuti pie charts show one set of data as a percentage of the total. Saka yakakosha statement iyi, as a percentage of the total. Ndoda kuti muto underline manotes kuti as a percentage of the total. Then after that, second point, mucha draw a table yedu iyi. Then muchaisa line pasasi moedha ma-average rainfalls i200. Then takuda kuisa ma-percentage kuno. Sa ma-percentage tinomawana sei? Kuti tiwane ma-percentage, zvatinoita statement yedu yakanzi as a percentage of the total. Saka tikada kuziva percentage yeJanuary tichati 40 inova rainfall, average rainfall muna January over total 200 times 100 handiti. Saka tiri kuti 40 yaJanuary over 200 total times 100 ndo mawaniro atinoita percentage. So 0 ish ikachekana ne 0 ish yochekana ne then toti 2 into 2 1, 2 into 4 2, 2 times 10 i20, then pasasi apa chisina chinhu, kureva iko kuti percentage yeJanuary i20. Saka ngatitsvage percentage yaFebruary. Kuti 1% yaFebruary tichati zvakare 50 yaFebruary over total 200 times 100, then ish yocheka ne yocheka ne-ish, then takuti 5 times 10 tinowana 50 divided by 2, 2 into 2 i1, 2 into 5 i2, remainder 1, 2 into 10 i5, kuroti panapa answer i25. Saka percentage panapa i25. Chimbozamai kuita percentage yaMarch toona kuti munowana chii. Saka chimbopozai muite percentage yaMarch mozowanipoza. Ngachiitai percentage yaMarch. Percentage yaMarch tichati rainfall iri muna March 45 over total 200 times 100. Tinogona ngoti 100 into 100 1, 100 into 200 2, 2 into 2 i1, 2 into 4 i2, 2 into 5 i2 zvakare, koma remainder 1 yozoita 10, 2 into 10 i5, kureva iko kuti percentage yaMarch i22.5. So taita percentage yaMarch. Ngatitei percentage yaApril. Percentage yaApril tiri kuti 35 over total 200 times 100. Tikaiweka iyi inofanirwa kuti pachi tikati 100 into 100 1, 100 into 200 2, 2 into 2 1, 2 into 3 i1 remainder 1, 2 into 15 i7 remainder 1, saka i5 17.5. Saka nekuda kwenguva ekupedzisira
ticharatidza kuti anowekwa sei. Ndinovimba kuti maona kuti tinoweka sei. Kana muine mubvunzo munobvunza, asi percentage yaMay i10, percentage yaMay i10, percentage yaJune i5. And saka aya ndo mapercentage aya. Kuti muzive kuti mapercentage enyu ari correct, mukamaedha anofanirwa kukupa ichi 100. Saka ngatiedhei mapercentage tizonyora total panapa. Saka tiri kuti 20 plus 25 plus 22,5. Saka panapa tichaisa 0,0. Toti 17,5, 10,0, 5,0. Tiri kuedha ndi. Saka 0 plus 0 plus 5 plus 5. Saka patana 10. Saka 0,1 panapa. Toti 5, 6, 7. 7 plus 7 chaita 14. 14 plus 5, 15, 16, 17, 18, 19. Then plus 1 iri kunoku yatova 20. Then carry 2. 2, 4, 6. Poita 8. Then plus 2 yoita 10. Kureva iko kuti total yemapercentage yedu i100. Saka zvoreva kuti mapercentage edu tamaita zvakanaka. Chandinoda kuti mubate ndechekuti kana tichida kugadzira pie chart, tinotora table yedu tichawedzera column yemapercent. Mapercent anoitwa sei? Tinotora nhamba iri pana January tichida kutsvaga percentage yaJanuary. Saka 40 toti over total yatawana from kuedha ma-average rainfalls ese 200 times 100. Saka it's value iyi 40 over 200 times 100. Then towana percentage. After tawana ma-percentage ese, tinofanirwa kumaedha. Kana taweka zvakanaka anofanirwa kuti pachi 100. Tadai so tichaita sei? Zvatichaita manje, takuchidhirowa pie chart yedu. Saka pane mamethod maviri. Method 1, zvamunongoziva kuti tinodhila namamethod akati wandei, asi munofanirwa kuzosarudza. Sa method yekutanga ndoda kuti munyorese as a point method 1. Saka so far mapoints ataanawo, tine point yekutanga, tine subheading yedu pie charts stroke circle chart. Point yedu yekutanga iyi yakanzi pie charts show one set of data as a percentage of the total. Then point yedu yechipiri, tatora table yedu. Apa mugona kuti example. Tatora table yedu, taigadzira. Then panapa manje point yechitiri tane method 1. Method 1 ndeyekuti ishi nyoraise point using a protractor. Handiti draw a pie chart. Saka izvi manje munenge muine protractor. Protractor munoiziva here? Protractor inowanikwa mumathematical set. Ndechiya chenye chakadai so, chiwa chaita kakaita kapoint kunoku. Then chiwa chaita panoiswa penzwa. Handiti ichi ndose zvakaita kaprotractor. Saka using a protractor and a compass. Saka using a protractor and a compass and to draw a pie chart. Saka kuti tinyatso kunzwisisa iyi method yekushandisa a protractor and a compass to draw a pie chart, inoda tiinayo protractor yacho necampass yacho. Saka ndichango introducer then tomboisiyira ipapapo. Then kana tazova nemathematical set tozokontinya nayo. Zvatichaita manje panapa ndeizvi. Kana muchinzwisisa ngatidai so. Saka tongonowedzera pane table yatatoisa kudhara. So imi munoziva kuti pamuchanyora M1 monyora kuti using a protractor and a compass to draw a pie chart, muchadzokorodza kunyora table iyi, asi this time munenge makawedzera column yatoda kuwedzera. Saka column yatoda kuwedzera panapa
ndeyemadhigrees. Handiti? Saka madhigrees aya anowanikwa sei? Chamufanirwa kuziva chekutanga ipoint, inyorei sepoint. Fanoziva kuti a complete revolution is 360 degrees. Ndo inonzi complete revolution. Zvinomborevei izvi? Zvazvoreva ndezvekuti y, handiti, moisa kuti y, moisa question mark, moisa semicolon. Nhau iri papa ndeyekuti handiti munoziva kuti right angle chi, tikadrowa line redu dai kadai so, iyi ndo inonzi right angle. Sa right angle iangle inowanikwa kana malines achisangana, yavanoti alright, nyorai sepoint. A right angle, handiti, is the angle between two lines meeting perpendicularly. Then underline bounds perpendicularly. Saka kana line iri straight, riri vertical, isangana nerimwe line iri straight, riri horizontal, panapa pachagadzirwa angle inonzi a right angle. And a right angle ichi, it's 90 degrees. Saka right angle panapa 90 degrees, panapa tine imwe right angle 90 degrees, panapa tine futi imwe right angle 90 degrees, panapa tine imwe right angle 90 degrees. Tikati 90 plus 90 plus 90 plus 90, zviedhei muchaona kuti chatipa 360. Saka ndosaka tichiti a complete revolution. Chati chiti complete revolution kubva panapa kutodai so. So a complete revolution is or is made up of 360 degrees. Mogona ngozviona tichishandisa 180 degrees. Rangarirai kuti takati munhu kana achinzi akagara 180, makumbo ake anenge ari akadhasharara, ari flat background. Saka tikadai so, kubva panapa angle ichi 180 degrees. Zvakare kubva panapa angle ichi 180 degrees. Mukati 180 plus 180 muchawana 360. So a complete revolution is 360 degrees. Maziva izvozvo manje, tauda kuziva chi? Madegrees kuti tinomawana sei. Saka kana takucalculata madegrees manje, mondiregerera ndichashandisa space iyi, asi mimi musazviita manotes menyu, ndoda ngoratidza kuti anocalculatwa sei. Tinoti percentage yaJanuary chi, percentage yaJanuary i20. Saka tinoti 20, toti 20 over 100 times complete revolution 360. Ndokuti tizive madegrees ari panapa. Saka 0 ish ikacheka 0 iyi, iyi 0 ish yocheka 0 iyi, tasarwa tina 2 times 36. Saka 36 times 2, toti 2 times 6 i12 1 panapa. 2 times 3 is 6 plus 1 yoita chi 7. Kureva iko kuti panapa pane chi 72 degrees. Handiti January ine 72 degrees. Then takuda kutsvaga kuti February yakamira sei. Tinoita futi the same. Tichati percentage yacho ichi i25. Saka tichati 25 over 100 times 360. Then 100 0 chacheka 0. Nditika panapa togona kuti 5 into 10 towana 2, 5 into 25 tinowana 500. Toti 2 into 2 tichawana 1, 2 into 3 tichawana 1, remainder 1, 2 into 16 8. Saka 18 times 5
5 times 8 40 handiti 4 yowa kuno 5 times 1 5 plus 4 chaita chi 9 kureva iko kuti percentage iri panapa ichi i90 degrees. Ngatirambe tichienda, be patient. Takuda kutsvaga percentage yaMarch. Munogona kupoza mombozama kutsvaga percentage yaMarch mozoita unpause muchiona kuti zvoitwa sei. Percentage yaMarch tichati 22 over 5 over 100 times 360. 22 over 5, 22.5, 22.5 over 100 times 360. 0 ish yochekana ne0 e. Tikati 22.5 toti times 36. Chaisa placeholder 0. Toti 3 times 5 into 15 get 1. 3 times 2 into 6 plus 1 is 7. 3 times 2 is 6. And it tozoti 6 times 5 into 30 zapana 3. 6 times 2 into 12, 13, 14, 15, 5 panopana 1. 6 times 2 into 12 plus 1 yakuita chi 13. So add 0 plus 0 into 0. 5 plus 5 into 0 get 1. Then 7, 8, 9, 10, 11, 1, 1 panap. Then toti 6 plus 1, 7 plus 1 8. Then tine madecimal places mangani tingori ne1 saka panapa chichaita futi chi 1. Saka tina 810. So 810 taiwana pata multiplier manamba ari pamusoro ega. Handiti 810. So tati 22.5 times 36 tawana 810. Takuidivhaida na10. Kureva kuti percentage yedu ndi 81. 81%. Ngatite zvakarezvo kuna pana 45. 45 ndio yatabva ku pana saka taita January, February, March takuda April. Saka April 17.5 todivhaida na100 tomultiply na 360. Saka 0 iyi yakucheka takuweka zvakare 17.5 times 36. By the way, munotenderwa kupinda necalculator maexams enyu. Saka zvimwe musingaweki zvimwe muchiita necalculator, but ndiri kuweka kuitira kuti muzive kuti zvinoitwa sei uye mutopractice kuweka. Saka panapa tina placeholder 0. 3 times 5 15 cheta 1 panapa. 3 times 7 7 14 21 plus 1 22 tana 2. 3 times 1 is 3 plus 2 5. Then takuti 6 times 5 chawana 30 saka papana 3. Takuti 6 times 7 i42 plus 3 chaita 45. Then 5 panapa toya tonyora 4 kunoku. Toti 6 times 1 is 6 plus 4 chaita 10. Tika add up 0, 5 plus 5 0, 1 apa yoita 3, 5 plus 1 6. Then ma placeholders tingori ne1 saka 630. So pata multiplier numerator by numerator kana kuti namba iri pamusoro by namba iri pamusoro tawana chi tawana 630. Kureva iko kuti panapa ichaita 630 dividing 10 kureva kuti tana 63 degrees. Ngatitei yaMay. Saka yaMay manje inenge iri chii? YaMay tiri kuti 10 over 100 times 360. Saka 0 yocheka na0 iyi 0 yocheka na0 kureva kuti tichasarwa tina 36 degrees.
then kana iyi tina 36 ngatite hedu but yapachena. Pachena payo kuzorova ngoti ihafu ya36 but ngatite tichati 5 over 100 anditika times 360. Saka i0 yakucheka 0 iyi toti 5 into 5 1, 5 into 10 2, 2 into 2 i1, 2 into 3 i1 enda 1 and 2 into 16 8. Kureva kuti panapa tina 18 degrees. Zvazvadai ngatiedhei tione kuti inosvika pa 360 here. Saka tiri kuedha 72 plus 90 plus 81 plus 63 plus 36 plus 18. Saka 2 plus 1 is 3, then 3 plus 3 chabva ita 6. 6 plus 6 is 12, then 12 plus 8 chaita 20. Saka is 0 carry 2 panapa. Tobva tati 7 plus 9 zvakafanana nekuti 6 plus 10 saka is 16. 16 plus 8 17 18 19 20 21 22 23 24. Toya panapa ibva yaiti 25 26 27 28 29 30. Apa ya 33, then 34 35 36. Saka zvoreva kuti ma calculations edu ari correct, 360 degrees. So sezvatataura kuti method 1 inoda tiine mathematical set, tiine protractor, tiine compass. Saka nekuti hatisati tazviwana zvinhu izvi, ngatimboigumira apo. Tangodzidza kuti tinowana sei, tinocalculata sei madegrees. Nekuti kune maquestions achauya achida kutotibvunza madegrees yacho. Saka kuziva kuti tinomacalculata sei, zvinhu zvakatinakira. As a next point, kana kuti point yedu yanga iri kunyora kudrowa futi table iyi, asi takawedzera column yemadegrees. Ngatichiitai method number 2 ipoint zvakare. Method number 2. Method number 2, we are drawing the pie chart using the percentages. Saka apa tiri kuda ngoshandisa ma-percentage chete. Kureva kuti tiri kuda ngoshandisa column E. Andika. Saka tinoidrowa sei? So zvatichaita manje tichaidrowera panapa, but imimi muchainyora kumanotes, muchainyora as a point. Zvandiri kureva ndezvekuti imimi muchainyora as a point panapa, muchatoidrowera panapa imimi. Handiti? But pamusana pekuti tiri kuda kushandisa ma-percentage aya, inini ndichaidrowera apa. So zvandichaita ndichagadzira space panapa, then ndakuidrowa manje. Seko dot panapa. Tobva tadi tisalign. Toti ngatitangirei pana 0. Handiti? Tobva tati 10. Mirai. Tatanga pana 0. Kuitira kuti zvive easier. Nokuziva kuti apa panofanira kuva ipo pana 50. Handiti? Saka pakati apa inenge iri 25. Pana quarter inenge iri 25. Saka tisitati 10. Tobva tati 20. Handiti? Toti 30. Tobva tati 40. Saka pamurongoona kuti kubva pana 0 kusvika pana 10 scale yenyu ngapaenzane. Saka i0 10 20 30 40 50, then ya 60 70 80, then panapa togumisira na 90. Saka tabva pana 0 10 20 30 40 50 60 70 80 90,
then pana 0 ipapo pachange paina 100 zvakare patogona kusamunyora. Toenda pana January. Toona kuti January pana 20, kureva iko kuti tichadhirawo rimwe line rinonobata panapa, mukati maro tonyora kuti January. Handitika. Then February ina 25. Saka takubva panapa takuti line apa pana 20, saka takuti 20 toedha February 25. 20 plus 25 ndiani? Ndi 0 plus 5 ndi 5, then 2 plus 2 ndi 4, ndi 45. Kureva kuti takutsvaga pana 45 panova pakati panapa. Umu takunyora kuti February. Handiti? I hope muri kunzwisisa kuti tiri kuzviita sei. YaJanuary hainetsi nekuti tagara tiri kutangira pana 0, saka tabva tangoenda pana 25. Asi yaFebruary manje tichatarisa percentage yaFebruary toiedha kuna 20 line ratanga tiinaro iri, then towana 45. Zvorova kuti kubva pana 20 kusvika pana 45 ndo panenge paina February. Ko pana March takuti 45 takuedha yaMarch inova 22.5, saka ikoma 0. 0 plus 5 i5, 5 plus 2 i7, then 4, 5, 6, 67.5. Saka 67.5 ingawanikwa papi. Panapa ndo pana 65 pakati pa 60 na 70, saka 67.5 iri padhuze na 70, saka inenge iri pana todhirawa so. Inenge iri chi? Iyi ndiyo March. Handiti? Takuda April. Saka kuti wane April tichati 67.5 tichaedha 17.5. 5 plus 5 i10, carry 1, todai. 7 plus 7, 14 plus 1, 5, carry 1, then 6, 7, 8, 85. Saka takuenda pa 85 panova pakati pa 80 na 90, saka ndi panapa. Todai so. Saka omo mukati umu takunyorani April. Then takuda kuenda pana May. Pana May tichati 85 plus yaMay i10, saka chi i95, ende 95 inenge iri pakati pa 90 na 100. Apa hatina hedu kuzoisa 100, but mofunga kuziva kuti pana 100 zvakare, saka todai so. Sorry, toindotorawo pakati so. Iyi ndo inenge iri May. Ka 5% ndokasara paJune. Saka kana tadai so tagadzira pie chart yedu tichishandisa madegrees. Pari zvino tichagadzira pie chart tichishandisa madegrees nepamusana pekuti hatisati tawana canvas neprotractor zvinowanikwa mathematical set. Asi kana tazowana tichadzidzira zvakare kuti inodhirowiwa sei necanvas neprotractor. So ndo mawaniro atinoita. I hope hamuna kunyanya kuvhiringika. Saka tichiri mubhuku redu, ndoda kuti muverenge. Kutanga pakanzi drawing a pie chart from given data. Then maverenga ipapo. Pane part zvakare iri kutaura pamusoro pe interpreting data presented in pie charts. So pie charts are visually appealing, and because their presentation easy to understand, however, bar and line graphs present more information and are therefore more useful. So kuinterpreta data zvakangofanana neexercise yatakaita iyo number 1. So zvandiri kuda kuti muite manje, tiri kuda kuti munyore as homework. Toda kuti muinde papage 128. Pane exercise 16.2 ipapo. Toda kuti muinyore. Iri kuti refer to fig 16.2 below and answer the questions that follow. Number of patients seen per day by a doctor.
handiti. Sonoda kuti muanze maquestions awo. Number 1, what is represented by the chart? Saka ndikubatsirei number 1. The chart is representing the number of patients seen per day by a doctor. So mchanyora number 1. Number 2, on which day did the doctor see the lowest patients? Number 3, on which day did the doctor see the most patients? Then 4, are you able to calculate the number of patients seen on day number 4? What additional information do you need to calculate the number of patients seen? So ndoda kuti muite exercise 16.2 sando number 1 in your homework. Then moenda page 129. Then page 129 ndoda kuti muite number 2. Number 2 iri kuti Elena in your school collected data on the numbers of learners coming from countries other than Zimbabwe. Number of students from other countries. From which country do the most foreign learners come? Then B, from which country do the fewest foreign learners come? C, work out the percentage of learners who are not African or who are not from Africa. Then D, if there are 42 learners from other countries in your school, calculate the number of learners from Mozambique. So interpretation of data. Anokurudzirani chekuti muverenge question muinzwisise muatempta kuanza. Saka ndo number 1 yehomework, number 2 yehomework, then number 3 yehomework. Ndoda kuti mudraw pie chart. So draw pie chart. Ndoda kuti mudzokorodze kudraw pie chart iri asi musingatarisi mumanotes. Saka pie chart iri muchashandisa table iri papage. Saka using table on page 127 handiti ndoinge number 3. So munogona henyu kutanga maita izvi madrawer pie chart using table on page 127, then muzoanswer exercise iri pa 16.2, then exercise number 2. Saka iyi ndo number 1 yehomework, iyi ndo number 2, iyi ndo number 3. Kana paine mubvunzo reach out itsanangura musati maita maexercise aya. Thank you.